according to science tombobvisa kuti zveumwari topinda mubhucha direct tamunyama nditi takutaura zvenyama tichataura zvemweya. Do you mean to tell me kuti Apostle Chiwenga for the past 5 years vanga vasina mbobvira vadya bota here? Vanga vakangozvibata semunhu waMwari? Vanga vasingazvibatsire vari vega here inonzi pachirungu masturbation? Vanga vakangozvibata? Vakakwanisa kundipindura ipapo. And I'm just with the biology section, because to be honest, we understand when it comes to men that these things called my wet dreams, right? And they happen naturally compared to how much pheromones your body is releasing, right? So I'm not trying to say kuti since doesn't mean for the past 5 years he never got the age and he was always able to control the age. He never resorted or it's a bit tricky. Urukuona manje saka humans aidya haidzwa isi nyaya vana papa ndoziva kuti munotogumbuka zvenyu but totongozvitaura sezvazviri. 5 years no sex akunyebaka ikoko. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ladies and gentlemen, this is a second take. The first take I recorded till halfway, and I've just noticed that mic here guest yanga off. Saka mawan anonzi technical glitches ndo zvinowanzoitika kana uchishanda uri one usina support, but mukushanda ndiri one kudaro I'm trying my level best. Ndakamboshtaura before ndoshtaura again, ndine maviews akawanda kupfuura ZVIRIKO national broadcaster. Saka kwatimo tikazoita 4 tikazoita 5 tikazoita 6 anenge atoma 1 ayanditwe, but tuma errors zvinoita sei tunowanika. Manje nyaya ndikufamba nayo inyaya yaApostle. Apostle is trending. Apostle was trending over the weekend and he is still trending. Pane ma-issues akawanda. Saka ndaona kuti ndimazeye ma-issues andiri one anogona kundiremera. Rega ndi-invite varidzi vemakuhwa, vasikana, musikana, 1/2 yezimbo comment section kuti ambouya panapa timbotaura nyaya idzi, timboonesana kuti bo here zviri kuitika izvi kana kuti bo here, right? Ma1. So before ndapinda munyaya iyi ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apa. Nditika kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number dziri pasi papa. Toita sei tofambira nyaya dzacho. Musikana nezita riri complicated hanzi Miss Anonymous or I'm anonymous or what, panozongonzwa panozonzi with an I. Aipapo ndinopanzwa panonzi with an I. Anoandaziva kuti ya chirungu zveshuwa izvi. Sangana nevanhu chimbotiudza zita rako unonzani kwewe? Hi guys, this is your girl from Zimbo comment section. My name is Miss Anonymous with an I. Chirungu musazvirume chakaine ngarava asi ndonzi Miss Anonymous. Ndinoziva bandiri anonymous. Pakaipa mazita aya muchatiparira gore rino. Kuri sei kuZimbo comment section? Kuzimbo comment section kuri kupisa. Tiri kuchidhonza zvedu magore ratinoita, and we're just thankful for the support we have from everyone. Please keep on commenting, keep on engaging with us. It's a new channel. We're trying our best. We're learning on the job, but the support is very humbling. Thank you so much. Aiwa zvinotendwa. Ndime makuhwa akatotokudedzai kuti timbokurukura nyaya idzi zvizere. Makaendawo here kumuchato waApostle? One Apostle anotaura chokwadi,
one apostle anoshandiswa naMwari, one apostle anoprofita zvinoitika, one apostle anotsura munhu wese, one apostle asina zvivi. Matara zvinorema. But semunhu wemakuwa and also semunhu wanofarira uvhangeri Mwari, I really would have loved to go to the wedding, you know. I would have loved and appreciated. Although ndazosvika muchisvaka tumakuwa kuwa, but ndangodawo kusvikawo pamuchato wekana wanga uriko, but muchato wanga usina invitation. Tangozoburikana wangowana pasocial media, but invitation to uyaiwo tikugamuchira mai kuchechi haiwa hatina kuzviona, so hatina kuenda unfortunately. Wanga wari muchato here kana kuti anga ari ma-introductions ekuti takuzivisa veruzhinji kuti aiwa baba havasisiri tsvimborume vane mukadzi? From the looks of it, right, it seems kuti the initial things were done behind the scenes. Then they came to church, like as a leader, as a man who had been supported by the church. He came to unveil his wife to the church. Because Baba nekeka, and dress ranaira ndakaona urarika dress okuratidza kuti ka function kakatokoshawo, you know. So I think it was like an official introduction to the church with some wedding spikes here and there. Hanzi zvinovengwa nemuroi, and then indowanzovhurika ndichibuda musaga pachannel panapa. Ini handina munhu andinoti uyu ndewangu anenge abhaiza ndinotaura kuti abhaiza. Apostle Chiwenga vakabhaiza pakawanda tichivataurira panapa kuti aiwa apostle apa mabhaiza mabuda musaga, but vanhu vakawanda vanofunga ndinovenga maprophets, vanhu vakawanda vanofunga kuti ndinovenga vanhu vaMwari. But zvamanje manje ndoda mboti timbobvisa mafeelings, timbobvisa chii. Inini handivenge munhu waMwari, handina jealousy navo munhu waMwari. Ndoda kutongovakorokotedza kuti munhu waMwari maita chinhu chakanaka, uyezve bhaibheri rakataura iro kuti hazvina kunaka kuti murume agare ari ega. Handitika afanira chimanje manje vomva kuti hazvina kunaka kuti murume agare ari tsvimbo ari ega. Saka makorokoto kuna apostle, but pane nyaya hombe, inyaya ye-comment section, ndo patakudedzerai comment section. Mubvunzo uri kubvunzwa nemunhu wese kunzi yanga iri mhandara here iyi? Simply because Apostle Chiwenga ivo vanotaura kuti ukaroora munhu asiri mhandara hapana zvaunenge waita. Yeah, that's very true. That's very true. Is always preaching about the importance of marrying a pure woman. Mukadzi wazvivhurira wega switi rako, noti kunongera switi rakadyiwa rikaraswa nemumwe. He doesn't believe in that. And it's because of those things that he said, people are now holding him responsible for what he's been preaching and teaching all these years. So now, nichifambira nyaya idzi mucomment section, ini mangu mucomment section mandofarira because ndo mandowana dzese and I get different views from people. People are asking themselves, kuti uyu mudzimai, is she a virgin? Then pamwe vari kuti kati body yaisiri body yevirgin. I don't know kuti virgin handizive zvangu. I don't know. And then some are saying, we've been trying to actually know her before the church. Like try to see, these days you can actually search someone on social media. But the funny thing is, she is nowhere to be found. All the accounts from X, Instagram, Facebook, LinkedIn, everywhere on the internet, everything was deleted before we enda public. The reason why chii chakadaro ichocho zvinoita kuti uri munhu wechurch, uri munhu waMwari, uri munhu unofanira kuleader by example, and then you delete accounts emukadzi wako kana kuti a wife to be. Now, pakusvika at that point whereby we see the three sides of the story. Your story, my side, your side, and the truth, right? So, kuti maybe that delete just to avoid people prying in her life, just to give the wife a chapter since she's now married, she's starting a new chapter in her life. But
tingatiwo kuti maybe the wife kune kwakambopinda-pindawo, and the prophet is just trying to protect his image and to also shut people, since he has been saying a lot about doing things properly and getting a proper wife. Maybe the wife vakambotamba-tamba vakambofamba mumastreets vakambotaura kuti my ex mumastreets imomo, and the pet is not keen on associated with that. And the truth might be just because maybe the apostle himself didn't live up to his word and is just scared. If we were to investigate and then link 1 + 1, obviously isusu sevana vanofambira makuva tinobuda nadzo tu dzacho, because tikambozwa kuti mufriend yani totsvaga friend yacho, totsvaga ukama hwacho kuchikoro kwake, totsvaga dzako, tovhunza nezvake, and we know the truth about her character. But iwewe tikuzwa kuti imhandara. What? Yeah, you said something. Kuti mandara. Could, like, if we are going to link and then investigate, we will to know and get to the point of actually figuring it out. Is she a virgin or not? But manje faces akabviswa ese, even if one has seen make kukutoneza tiuza ndi Nyasha Vanessa. But Nyasha Vanessa ani Chiwenga. Aiwa toda yake amai vake. Not yaweko, because that's the life we're looking for. Takuzwa kuti prophet musikana wenyu mukadzi wenyu uyu imhandara here, ndimatanga kumbata here, kana kuti makazowirawo mune zvenyikawo mukanakizwa nerunako, because amwana ake isimbi. I know it's wrong to actually compliment someone else's wife, but munhu akanaka kanaka bedwe. Aiwa, kana pane comment imwe anamboita pa previous story andaita, hanza imhandara here yo prophet apostle, nekuti mileage iri kuoneka kuti aiwa yafamba, but zvinhu zvese bho. And nichifamba mu comment section imomo, right, I came across a comment anizoti munhu uyu like here kana kuti is a follower of the apostle. Can I just read the comment as it is? Yes, you can. Hanzi Chiwenga has no reason to marry a virgin. The man was married before. When he is preaching about purity, he's talking to a young man who is here to settle. You people know this, but you just like drama. Sakapa, does this person see kuti people were actually getting somewhere, or were actually trying to prune the man of God according to his own words, such that is now bringing a different angle to this virginity story? Kuti aiwa munhu waMwari aitaurira kuti izvonini, aiwa kana wori mujaya uchangotanga upenyu zvakakosha kuti uroore mhandara, noti kuroora mvana, kana kuti munhu ambofamba stereki. I don't know, does it really apply like that? Or it just meant like basically when you marry a woman, whether it's your 5th marriage or anything, you have to marry a virgin? Ini nangu maonero anguga. I've said it before and I'll say it again. Sorry. Don't lie on public platforms. Don't lie on public spaces. Nekuti tinodzokera kuti mavideo twako twakudhara twata kuti kweye waimboti zvakati apa sei, ko sei iwe wazodaiso. Uyu munhu atoona kutoti mwana uyu kusvika paasvika pa 24 kana kuti pa 21 apa 22 ndi ama 2k ka atori nevanhu vakatombomudya. Human yakatombodyiwa nemamwe mahumans uri kuona. Saka mahumans iyayo chamaona futi pamberi apo andasei achabuda akutanga kukanda maphotos, akutanga zvinhu zvakutenderera futi. But inini hangu handina basa kuti waroora baby virgin here kana kuti chii. Problem yangu inoita pakuti iwe unoda kudzidzisa zvinhu zvausingazokwanise kurarama. You get the sense? Like yes. Now everyone now is asking kuti where was Hama, my relatives, emskana. Inini I remember, I'll give you an example. Tichikura
waiti ukaengaja waengaja waenda kana kuchechi kwemusikana unointroducwa kunzi awe ndo murume waningi not before engagement unoenda unosumudzwa kuchechi kwemusikana wointroducwa and then pambaita engagement hama dzako dzinenge dziripo hama dzemusikana dzinenge dziripo and then poita muchato hama dzemusikana dziripo hama dzako dzinenge dziripo and then poita panonzi maspeeches panototaurwa kunzi toda kudedza baba vake toda kutedza nhingi toda kudedza nhingi. You get the sense? Even the pastor will ask kuti ndiani anopa nyasha kuna talent kuti ave mukadzi wake, ombwa ati ndini baba vanyasha. Uri kuona musikana anopinda nababa wake akabata ruoko. Maybe chirungu kana kuti chii, but hatina kana kumboona hama ya talent, apostle talent Chiwenga ichitaurawo something kana kuti zvakazotaurwa after broadcasting, because I was watching the whole live stream yacho handina chandakaona. Saka it goes back to what I said, kuti the reason why she's nowhere to be found on social media, and now the reason why you could not see any relative achiva or kuzoona kuti mwana wava kuvana. They're just trying to stop us who are actually digging and actually getting to know this lady before she became the apostle's wife. Because the moment, the funny thing about Nyaz Zamazwano per social media, the moment I know one of your friends, I'm at a very high chance of discovering your past and your life. If I just know one of your friends, I can use that as a link to actually dig more into your life, or even a relative. Because relative, I'll find the links she has to your other relatives, and I'll actually get to know more about you through those people that are around you. So I think this strategy of present our own is just a way of trying to minimize our access to the life of the wife. Because maybe there's something that is there that we mustn't find out. Because why can't you just do things the way it is done, especially these Pentecostal churches? They understand and know the when it comes to the blessings of Vabereki. So if you're going to present your wife to the church, that's protocol at its peak. Do the same with the parents. So why not do that also? I don't know kuti was on this take or the previous one we failed to record. Did I ask you about kuti, do you know kuti mskana uyu mkadzi uyu wa apostle refers apostle as amai and as Lord? Yes, it was the first take that didn't record. You actually asked that question. Yeah. So what's your take on that? And then the Bible says kuti ndiri Mwari ane godo, ndiri Mwari ane shanje, usava nevamwe ana Mwari kunze kwani, kunze kwangu. And then now you are referring your husband as Lord. You are referring to your prophet as Papa. And if you see pa channel panapa, a lot of comments to expose my prophets, they are simply believing in the prophet more than the Bible and than Mwari wacho. So what's your take on that? Kuti, you refer your husband as Amai. And then isn't it mkadzi nemkadzi vakarorana yato a gay marriage. Saka now it seems like we have a gay or a lesbian church in Zimbabwe, and it's going to be that one. I'll just first of all just highlight something about our Christianity. Like if you read the book of Revelations, talk about it. Asi wese achati mwari or anoti mwari achapinda denga. I think we're in the times whereby we now idolize church leaders and church founders. We now lay out the meaning of someone being our guide to God, to them being more like our God. That's the problem we now have nowadays, especially for my church leaders. And this thing yakuti vanonzi amai, I've really been trying to try understand before I criticize and so understand kuti zvinomvira papi exactly
And according to my Ziklegas, they're saying he's our mother in the spirit, so he guides us and everything. Then I'm like, Mwanoma Church Jesus Christ, I never heard him refer himself as a female figure. Ondinisikava ngebhaibheri zvakanaka, but andoriverenga zvangu ndoriziva zvikuru sasa. But I never heard Jesus himself, the Son of God, the Lamb of God, referring to himself as a female figure. That's true. So this yekuti nawo munhu wenyama wakazora nemukadzi nemurume. Jesus himself was born of a woman but not of a man. Akazora nemurume nemukadzi muchiviseni newe has the room to say, refer me to as a mother of the church. But at the end of the day now, kuvana veSunday school vachiona munhurume achinzi amai in these times we're living where people are so open to gayism and lesbianism and everything. Are we really putting out a proper image to those young children that are not really able to understand? But I'm failing to not to understand how it matches up and makes sense. Shinzi, I'm introducing Amai and his beloved wife, our mother and his beloved wife. To me, it's a bit confusing to me, and I'm trying to understand where it's coming from. What about these young children, and what are we exactly teaching them? Does not make sense here. No, it's not making sense. And you see all these prophets and all these apostles vanowanda neshoko rekuti anzi Ishe Jesu pavakaenda kudenga vakati muchaita mabasa makuru anopfuura andakaita sei andakaita. So at the same time now vakurasisa vanhu in the name of that verse kuti aiwaka isu takuita chi mabasa makuru. But ukada kuona manual or a constitution of a Christian, it's a Bible. Yet Apostle Chiwenga vanoti he is not a Christian. Vanoti ivo avasi mukristu in a sense yekuti makristu angari maJews by that time ya Jesu iyo saka very complicated. So but at the end of the day unozoona ma results nema fruits now kuti the Bible is saying this, but now he's doing this. Saka, is it a man of God or not? Wega unombowana a result. Tovatawa nazo pa public platform, pa public space. Tovatakuudze wewe kuti Bible shoko ra Mwari riri kutaura kuti zvakati nezvakati nezvakati. Iwo mbati aiwa papa vangu vari correct. Amen kuti toita sei nevanhu vakadaro ende vanhu vari kuramba kunzwa ende vanhu vari kuramba kuteerera. But what he is simply saying, or what he is simply preaching, even Mkoma Howard vakazviramba vane mascriptures kuti Chiwenga is very dangerous and munhu ari kunzi amitisa mukadzi wechi4 musikana wechi4 panhingirikini. Let me explain the story to you so that you can get to understand. Musikana wechi4 wamitisa previously early this year pane mascandals akaitwa. Someone discovered chihure chaprophet chaapostle muchurch, and then vaita kunge chiprofita aziza kuti munhu anogona kundiexpose zvikanzi munomu muchechi munomu pane vanhu vachawanikwa vachashayikwa vashayikwa vachazowanikwa vakafa. Saka ngatinamatirei so that we get the body mutumbi yacho tizoiwana. Saka iye ndiye aida kuplaya that role yekuita sei yekudisapisa vanhu. At the moment I was watching a live stream yamkoma Howard na Simba zvichitonzi there are people missing right now muchurch make and the media is not talking anything about it. Vanhu vakazvinyarara. Saka inini kune nyaya yangu kwandiri kuda kuenda ndekwekuti one, mukadzi uyu ari kutonzi atori nenhumbu kudhara. That's one. Two, pane ma-allegations ekuti ane vamwe 3 vakadzi vaakamitisa, but people are afraid to speak out. They are afraid to come on public platforms and say kuti ndakanzi chakati nechakati nemunhu waMwari, because of vana vesangano vanotanga kukanda macomments vachiti vane jealous, vari kuita so vari kuita so. Saka amenoti unozoonawo sei even Jesu pavairarama
of course vanhu vaitaura, vanhu vaisarudza zvavaida, vanhu vaita zvavaida, but you never had a scandal yekuti Jesu akazobatwa nemukadzi weSamaria panonzi pachi patsime vakagarisana pamakumbo kana kuti vakadai. Jesus was living a clean life. Saka isusu kana tinzi we are Christ like, yet tiri kuisa mathreats kuvanhu, tiri kuita zvinhu zvakadai so zvinozopa an example yakaita sei kuvanhu. Saka da kuti titaure nyaya yekuti mukadzi ari kunzi mukadzi wechi4 waanhumburisa, at the same time mukadzi uyu ari kutonzi ane nhumbu. Ameno tinozvionawo sei? Yes, I saw in comment section. Then I went onto the video and trying to look nikazama kuona maziso angu ana mbuya ana mbuya anozwa nhumbu ine one day vanenge vatoiona kuti abatirira uyu. I tried to employ that, and then it's a bit tricky because she seemed to be a bit munhu anodya chiguta. Let me just put it like that. I want to body shame. Munhu anodya chiguta. And at the end of the day, same scanner arikunzi arikuma 24, 25. I'll also be expecting a figure, okay, munhu wari 24, 25 or semhandara. You know, there's that body ingori pose mandara kudai also, you understand? Inenge sina kusheka. Inenge sina kakufutirira pamberi so mbichana, you understand? And then it goes back to that point yekuti problem notenga kuti kande kuti our church leaders now want to be exactly like Jesus Christ. Being Christ-like doesn't mean you have to put yourself on Jesus' level. You have to follow in his footsteps. You understand? Don't put yourself to his level because you can never be the level of Jesus Christ. Jesus Christ talked directly to God and God talked back to him. He met up with the angels and talked to them. It's also we can't even say people actually do that because it makes us doubt your ability because of your actions. Yes. Saka now then at the end of the day, we become a bit confused. So in the spiritual realm, how come then you're living like us, people in the flesh? Because some next to one because Saka, what exactly are you painting? Does it mean the claim you have of saying you are spiritually gifted is a lie and a facade? Saka, the church leaders should stop that thing because the pace that pace. That pace. It's also remarkable will be there to actually remind them and tell them go buy that off. And when we do that, they now call us blasphemers. They now call us we are anti-Christ to gospel cinema such you see. No, we are not. But we know Christ to understand how he relates and doesn't match up to what you are saying. Jesus, I believe, there is a virgin because he said he's devoted to the word of God and his mission on earth was to bring salvation, not to marry or have children. And he lived by that. Because the way people ridicule Jesus Christ, if he did all that, we would be knowing by now. We would be knowing all those scandals. But iwewe according to science ngatimbobvisa ibhaibheri tobvisa Mwari tomboenda panyama paflesh topinda mubhucha handitika. According to science, a human body yemunhu rume ingade kudya hello, can you hear me? Yes, I can hear you. I can hear you now. Okay. It was just reconnecting. I was saying kuti according to science tombobvisa kuti zveumwari topinda mubhucha direct tamunyama nditika takutaura zvenyama tichataura zvemweya. Do you mean to tell me kuti Apostle Chiwenga for the past 5 years vanga vasina mbobvira vadya bota here? Vanga vakangozvibata semunhu waMwari? Vanga vasingazvibatsire vari vega here inonzi pachirungu masturbation? Vanga vakangozvibata? Vakakwanisa kundipindura ipapo and I'm just
with the biology section, because to be honest, we understand when it comes to men that these things called my wet dreams, right? And they happen naturally compared to how much pheromones your body is releasing, right? So I'm not trying to say, Kuti, since does it mean for the past 5 years he never got the age and he was always able to control the age? He never resorted, or it's a bit tricky. It's not tricky. Chokwadi utochiziya kuti aidya ama-humans. Uri mumota chavunga kuvhura window kudai unoonawo zvinoyevedza mumeso zvovhurawo masuo ayaya eshuviro nechii. Does it mean kuti he wasn't exposed to that? He was, and ma-humans aitodya. But problem netika manje ndeyekuti vanhu munoda kumurambira kumba mamuita unge munhu mutsvene. Indotokuudza kutoti he was eating my-humans. Handina hangu evidence yekuti akanhumburisa vakadzi 4, but chandinacho evidence yandinayo, a man cannot live for 5 years. Anoputika. Anenge azara kamabhora. Anoputika. So kune that phenomenon ma-blue balls. Ma-blue balls anorwadza as far as I know. Uri kuona manje. Saka aya ma-humans aidya haidzwa isi nyaya. Vanhu apapa ndoziva kuti munotogumbuka zvenyu, but totongozvitaura sezvazviri. 5 years no sex, akunyebaka ikoko. Saka ndonyaya tiri kufamba nayo zvamanje nyaya yaApostle Chiwenga, tichienda kumberi kuti tinyasoona kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, chiri kuitika. Aiwa, pana pachitubu tinongotaura sezvazviri, sezvazvakangoita hatitika, ende hurukuro muri kuinzwa. Aiwa, 5 years munhu waMwari asina kumborowa sini. Aiwa, nyaya dzekunyeba idzodzo. Ngaatyewo Mwari mukuru, ataure chokwadi abude pachena. Uyezve shoko raaiparidza rekuti mhandara chino harisi riro shoko raakazoita sei, raakazoita. Handitika, it seems kuti ndaluza Miss Anonymous with an I. Pane zvine zvichingoitika panetwork and stuff. Handiti, but ndonyaya yanga tichifambira zvamanje yanga chida kungokuudzayo kuti akomana vhurai maziso muone ma-accounts emusikana haasi kubatika, vabvisa zvinhu zvese pasocial media, ende vanhu vari kungokanda zvamapictures here and there. But very soon what I will tell you is X wemusikana muchamuona achanga achikanda ma-V11 umbowo hwake achikanda, muchazvionera mega. Muchazoti hola akambozvitaura, because human iri sekuru nekunaka kwarakaita nekubatana kwarakaita rosvika 25 kana kuti 24 years risina munhu amboridya kana kuti risina munhu warambodanana naye. Zvimwe zvacho musazodaro, ityai Mwari akomana. Handitya. So ndonyaya yanga ndichifambira Miss Anonymous with an I. Chirungu akomana tochikoka ririmi. Saka ndonyaya yanga ndichifambira zvamanje yanga ndava naye kuti ndikuratidzei, ndikuoneseiwo, tingokurukura tionesane. Endai kuZimbo comment section munosubscribe, ndokune nyaya dzizhinji. Ndikucollaborata nawo vasikana tichibatsirana here and there, zvinhu zvichiita sei zvichienda kumberi. Handitika. Saka let me know what you think in comment section, kuti how far is too far. Handitika, I think she's back. Mira yangu eta yangu kubabhaisa itinzoti how far. Yes. Okay, so I was saying kuti zonini, it's very hard to believe that, although Awakaramba to even give his wife the first kiss in church, like, kuti vanhu vechikuru vakakumbira kuti chivotiratidza kuti mukudanana and everything, but mamic nemakamera akashifta. The next thing we know, pakutoembwa song when the service is going on, vakaramba to even give the wife a kiss. Maybe it's a way of trying to make us believe kuti he's actually been celibate for all that while and izive zvangu. But anyway, it's the facts and the things they say, those people, it makes it very hard to actually understand kuti they are really Christ-like. Atirani kuti munhu wenyama you fall into temptation and everything, but wasaying kuti chega kutinyepera and make us believe kuti iwewe you don't do that, and ridicule those who do that publicly and openly. Vanobvuma kuti aiwa tivanhu wenyama tinotadza. Stop ridiculing them and calling them names, because to make us think kuti iwewe you are holy when you are not holy now, ukazva kunetsa.
aiwa ichokwadi ichocho. Ndandatopeta zvangu program ndichiti madonha nenetwork, but what you can just say my last words to vanhu vari kuona vanga vachiona vangoendawo matakeaways kuti vangoziva kuti how far is too far panyaya iyi handiti. What I can just say is, in as much as they've tried to cover up everything, but what No, it's one fine. thing I know, Don't mind it. Someone is awake. The truth that I know is things always come to light. Just very fun, especially things that they always come out to light. Let's just give it time. Tichadzoka pano pazimbo's comment section and I'll just remember it. And I remind you kuti muna me na DJ Holly, we talked about this issue. Yazo Buddha one, toifamba zvedu and we'll leave no stone unturned. Thank you very much for your time. I respect time yamatipa kuti timbokurukura nyaya idzi. Ane nzeve dzekunzwa anongonzwa, ane meso ekuona anongoona, ari ignorant chingoenda ikoko unovharwa, uchibirwa mari, uchitambisirwa nguva, but panozofamba nguva uchazozviona kuti eish, taitambisirwa nguva apa, taibhaizwa apa. So ndo zvanga ndangoya nazvo zvamanje manje. Thank you very much for watching. Thank you for supporting 39,000 subscribers. Vanhu vari kunakirwa nechinhu ndizvozvo chaizvo. Ticharamba tichikupai good content, ticharamba tichikuudzai zviri kuitika handitya. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muclip rinotera.